Mirai, mirai warume, taura zvinozwika. Bharanzi mihiye muri kuti imi mandofuma muchiri bezvinhu pamusoro munomu, kuita kutodiniko naiwe Gawe? Haikonotamba nezvinhu zvakadai ba iwewe, nyatsondinyepa. Ha, ndo zvaitika, Boss Tokyo. Munomapazwa, ende zvinhu zvese was stolen, hamuna nachirimo. Hachinge masango yakufuratira naiwe Gawe, kuwanga uri bokiya basi. Wanhu wambonyatsopinda seiko munomu? Zvichiita kundivhiringidza ini. Handizive, Samutoko. Everything ka was rocked in here, so handitombozive kuti zvafamba sei. Ya, pakaipa. Deno ndiriniwe iwe Gawe ka, pakadende ndakutaura kuti haakapadza karamba zvokusakura, zvi zvatoramba. Ha, Boss Tokyo, imbomira kundifamba kana nhai mwana wamai, ndiri pama1. Ya, ipapo wabgodeke bagawe, hauri pama1 yokurovesa. Deno watombodzika kumusha, wonojoina chimwe chikundi chomadhara zera rako, motanga kana project yokuroya kana yokuchera maguruzi. Zvaramba kamuna izvo Harare izvo. Ha, ndiri pama1. Problem yese mari ka apa kapa ndanga ndakachengetera munomu, saka apa mari yese yabanya, ende amusenderesa, ndakana chinhu. Ya, mahwambi murambi aya. Saka uchatodini nayo Gawe? Mbwene wekuna Mazowe uchatodini? Ndinyepe. Ha, matogona ka pamauya apa, Boss Tokyo, boss ka. Ha, ndiri pama1 apa kapa. Zvotichiita ka, imimi motombondipai start, mondimuta chi awa maibata, then chi kana chinge ndadzoka mugame ndobva ndakusotai. Ha, zvavakandiitira ka handitombofa ndakazvikanganwa. Mutungamiriri wedu ka must hear this. Ya, shungu dzoti ndikubatsire Gawe ndandinadzo, asi manje paita dambudziko ribodzi. Mariyo ndandinayo pano kabwanyubwanyuko ndiri kuita nako mazuva ano. Kati kwai ndoda kuenda kuSantini kuweekend, kwai karida kotenga handbag, saka ndakapa ka 10,000 US karibe basa ba, ndikati kafuwe nomhepo muzukuru. Ha, Boss Tokyo, musadaro, please, please. Apa kapa inini hangu ka ndikangowana just 1000 US dollar chete chete ka, aiwa, zvinhu zvese zvari kuda chi zvinobva zvatoita maibata. Ha, Boss Tokyo, tabva kure inini nemi, haikona kundidaro. So apa kapa ndiri pama1, ndiri kutongokumbira kuti chi utongonormaliza ka kana nechero yaunayo izvozvo. Ha, zvakaoma shuwa. Mira, ame waoshomori vari kufona. E, hello baby. E, wakabva watodini pedu pai pai? Wo, wabva kuburuka muchikopokopo baby, wanakiriwa here? Ya, zviriyo, zviriyo. E, tetekera ame waoshomori, ndoda kuti pandokata apo utarise mufoni makomo, ndiri kukuisira ka 4000 US karibe basa ba. Da kuti utore mwana muende kouraura nomatourist uko mangwani. Owo, owo, wo, you love me. Ya, ndizvozvo. Mavaisira mari mukuru? Hasiyana nazvo Gawe, haungambozvizwisiseba. E, sezvo ndandichitaura Gawe, kukubatsira ndaa ndichitoda, asi manje paita kasmall glitch karipo, mafinance yangu yaribe kumira musheba. E, ibata wakadarowo kwawo. E, hello, ya ya, speaking. Ho, mukuda bharanzi yomota mbiri dzo ndakatenga kwamuri nozuro? Ho, ya ya, dzakasvika mhanduwe, dzakatopaka panze apa. Pano ibodzi yakanyorwa pamimba noredhi kuti wokwawo. Ehe. Boss Tokyo. Nyongono yako iwe, hausi kuona ndikutaura pafoni? Makamwa ako anenge ogawe. Hello. Ho, saka ndandiri kuti imwe yeGD6, saka dzese dzasvika mhanduwe, saka ndichitokata foni papa ndakutokuitira transfer ye1500 dollars yakasara. Ya, zviriyo, zviriyo. E, right Gawe, taura tizwe. Ita gaga, ndiribe zuva rese baini. Ha, fucking rubbish. Ndambozama kukunyengerera ka, but unoona apo kapa hausi kana kutomboda mupfano iwe ka. Right, chimira ndichikuudza chokwadi. Mari dzaona dzakaidzi imari dzemusangano, saka chikamani kasika kutoripa mari tione zviso bozi. Ukaramba chere chete ka, ndikuvafonera namukoma gaba rinocheka. Ha, uyu anohwara uyu. E, mandiwereka ndichikunyepei manje? Mari yangu yaisiwo musangano ba, wazvizwa? Ndakutokunyimira muromo wako iwe unopinimidza nenge kapikiri. Gawe, ndikudaba nomari yangu. Dedza wakuru musangano wako uye nawo panapa, ndiribe kana basa nawo baini. Kana uchida dedza kana purezidendi wojoza kana America wagadzika apa, ndikuda watyaba. Mari yangu ndikukupaba. Kana nyange wakadedza Mambo Jesu, paribe kana sendiro ndiri kukupa bagawe. Ha, usadaro kani mudhara. Ha, usadaro mudhara, usadaro mudhara Tokyo. Ya, ndizvozvo. Tsoka inonakiwa kachinyopora pfeni, ugodzidza kuzviita chokunyanya. Paribe munhu asina rusi bamuraifu, mufano wangu Gawe. Ndakaporika, ndakatotumira muzukuru wehandbag kuSantini. Namogawe airambiwe sadza bashamwari, haiwawo. Chikombera iwe, chikombera iwe, simuka apo mhani iwe. Aizvi, kugara murodhi kwoukatsikwa. Aizvi, ko zvaita sei? Ko zvausitorina kana hembe? Aikaka, hanziko ndiani ko akusiya parodhi panapa, chikombera? Ko mota iripi? Asi warobwa? Haa mudhara, ndiri pamahwani mudhara. Zvinhu hazvina kana kutombomira mushe, pakaipa mudhara. Chiko nai mufana wangu? Ha, asi wanga wakadhakwa here? Ko madhakiro rudziye kuti unosvika pakudhakwa zvekubvisa hembe? Ha, vakomana, ko mota iripi? Izvozvo watokangana kuti une mota. King mani, ndati mahwani, asi hamunzwe kani. Matofara akaiko zvinezvi nekuti zvinhu zvangu zviri pasi. Ndimi type yekuti mukatondiona ndichilazwa nembwa, imi munotowedzerera sauti. Farai stereki, torai kana mapictures ka, munoratidza vazukuru kulocation uku. Haa, nhai mufana wangu, kuindava kutaura uchidaro so? You know kuti uri wangu iwewo zvekutodaroka. Ko ndingagofarei newe usiri bho? Kutambura kwako ka hakuna kana one chinhu chandinobhenefita. Handiti uri kundinzwa ka? Ndiri munhu anotya Mwari. Ini handidi kutadza kupinda denga ka nekuda kwekuti ndadadira mumwe munhu. Na uchindiudza kuti chii chiri kuitika, Chikombera? Haa mudhara ka, it's a long story, asi masini acho ari kuitika haasi kana feya mudhara. Inini ndaiswa panhamba 9 ka, asi vanga vakutondisiya ndega vasingandipire bhora. Ndaguma futi ka ndakutodhifenda bhora racho ndega. Bhora? Bhora ripi? Namba 9 ipi iwe? Aizvi, asi wakutamba bhora? Ehe mukuru ka. Haa, nhasi ndatamba bhora nabhobho ka, naTB Joshua naQueen Elizabeth. Asi kachandishamisa, ruoko rwangu rwadonha ka, ndikatozoritora makusenana yandaakudzoka. Chikombera, imbondiudza, wabhema mbanje dzipi chaizvo chaizvo? Ndonhoda dzenyu kaidzi dzamunorova idzi? Ha, kudhara ndichikutsiura, but unoteerera here? Hauteerere. Haa, zvakangofanana nezvirastaman. Wakamborova here chibage chakagochwa neCastle Lager? Best combination, mukuru wangu. Zviriko rugare rwemapostori. Chikombera, wakutorasa njere ka iwewe. Oh my God, Satani uyo ka azviita futi. Chikombera, chimbondipindura. Ndiri kuratidzwa pamweya ka kuti warara kumakuva nhasi uchitambiswa bhora remusoro yevanhu naachimwene. Ndizvozvo here? Iwe Satani, wakambodya naye sadza here iwe mudhara iwewe? Germany never surrender ka. Takaenda, ndakarwa hondo ka inini. Chikombera, ndidayire mufanami, ndikwanise kukubatsira, handiti? Ehezvi, ndipindure. Ndati achimwene vakasvika here kumba kwako manheru vari pashave? Ndo zvandiri kubvunza izvozvo, ndo zvandaudzwa nemudzimu unoyera ka. Ini ndakatorwa hondo paDRC apa, vaitondishedza ka kuti wasilika. Ende ndakatozombogumbuka rimwe zuva ka, ndikabika sadza nechigamba checamouflage. Zviriko rastamani, ndaurambe. Shit, ndoita sei apa? Hei, mfana atorasa njere kauyu. Ndofanira kuita munamato we5 days ka, ndokuti apore. But apa kapa izvinezvi handitorina kana choice. Ndakutongomuendesa kushangeni ka, ndo choice chete yandiinayo. Ofanira kugarako kusvika ndapedza muteuro wake. E, hello, hello. E, makadii henyu? O, e, kushangeni here uku? E, kuZimke Trust. E, ndikureva Zimke Trust Ngucheni. Ya ya ya, e, my sister ka, ndine customer yenyuwo ka kunoku. Ehe, regai ndikutumire ka location muye muitore. Ah, alright. E, haa, mawana basa. Ndoziva kuti kakwenyuku kunozombonyarara. Alright, bye. E, sekuru, makasimba chere? Aiwa, ino tiriyo sekuru, tiriyo. Chikombera ndakaedza kuchinyepa izvo makataura zviya, asi Hafuseki mhani iwewe, ndakasamwa stereki, ende ana sekuru vakatsamwa futi stereki. Hauna kupinda mumba nhasi nenhendeshure iwewe, ende nhasi pako pakupelela kamuzukuru, uyazizwa? Abambo wangu, ini zvaindiwa. Handina kana chandinoda kuzwa chinobva kwauli ka, ende watamba nemoto. Mila uone zvichaitika kwauli, chule iwe. Haa, chule iwe, wandiona kakuti handipikiswe muzukulu uyo. Ndatopedza naye, so aida kuzviita mukuru steleki. Ndinombonzaniko inini? Chule iwe. Tungamira kwebhara, bhenzi inoteera baba. Baba, regai ndipedze mitoro yangu yandiri kuita ikai, tione kuti mucharamba muchitaura zvamuri kutaura here izvi. Hareruya, amen, hareruya, amen. Hariruya, ameni. Kuita sei kwacho? Ndatopedza newe, so wazizwa ka. Vanhu ava vave kuti ndakaromba. Tumashoko kwekuratidza kukundikana. Vanzi hazvisi zvega, uyu ane chikwambo. Vave kuratidza kukundikana, vave kuti akachekeresa, akachekeresa. Tumashoko kwekuratidza kukundikana. Vanzi ane zvidhoma uyu, anoshereketa. Vari kuratidza kukundikana.